Tinoda kutenda Mwari mangwanani ano atasanganiswa naShe kuti tigoverane izwi raMwari. Mwari vari mubatsiri wedu panguva yamangwanani ano. Ini ndinoitwa Tendai Dhlakama, mufundisi weAFM in Zimbabwe, Waterfalls. Regai ndidzore rukudzo rwangu kuvakuru vesvondo. Mwari wamasimbosi vakuitirei zvakanaka nevose vakanditeerera munyika yeZimbabwe mangwanani ano. Regai tipinde muizwi raMwari. Tichaverenga kuna First Samuel, Samuel wekutanga chapter number 1 pavhesi ya 19 inoti, zvino vakamuka mangwanani, vakanamata kuna Jehovha, vakadzokera ndokusvika kumba kwavo paRama. Erikana akaziva mukadzi wake Hana, Jehovha akamurangarira. Nyaya yaiswa naMwari pamweya wangu mangwanani ano ndeyekuti Mwari ndirangarireiwo. Ndiri munhu ari panyika anotsvaka kurangarirwa naMwari. Tagara panyika, pane machallenges aripo, pane zvinorwadza zviripo, pane zvinochemedza zviripo. Anogona kukurangarira zviri nani ndiMwari vari kuseri kwezuva. Rega nditaure mukadzi anonzi Hana. Nyaya yake tinoiziva, inyaya yakajairika yekuti Hana akanga asingabereki, Penina ndiye waibereka, asi vaienda kuShilo gore negore. Paari kuenda kuShilo hapana chaari kudzoka nacho, haana maresults anobatika. But paaidadirwa naHana, paaidadirwa naPenina, Hana aingochema kuna Mwari, sokufunga kwangu, kuti Mwari ndirangarireiwo. Nenuwo ndauya nemeseji imwe chete kune munhu ari musituation yakaita semukadzi anonzi Hana, achiti Mwari dai mandirangarirawo. Vari kutakura mimba ndevamwe, iye Hana hapana chiri kuitika. Ari kubereka ndiPenina. Aingoona Penina achitakura mimba, aiona Penina achizvara vana, asi iye kwake pasina chiri kufamba. Ndauya mangwanani ano, mwana wamai, wagara kwenguva yakareba uchinamata, uchienda kuchechi, hapana result yauri kuwana mukati moupenyu hwako. Uri kuchema kuna Mwari masikati neusiku uchiti dai Jehovha mandirangarirawo. Ndauya kumangwanani ano ndichiti mangwanani ano mangwanani ekurangarirwa naJehovha. Zvako zvinotoita chete Penina aripo, zvako zvinoita chete, nekuti kudenga kuna Mwari vanogona kurangarira vanhu. One day ndo paunonzwa kuti murume wake Elkam akapa Hana a double portion, akaenda nayo pamberi paJehovha. Aenda nayo pamberi paJehovha, haana kubuda mutemberi. Vamwe vane zvinhu zvanga zvichifamba, vanga vachiwanirwa nyasha naMwari wavo, vakakurumbidza kubuda mutemberi, asi Hana wakasara achinamata kuna Jehovha. Ndo patinonzwa pataverengesa Bhaibheri rotaura richiti, Bhaibheri rotaura richiti, zvino vakamuka mangwanani nokubva vanamata kuna Jehovha. Hakuna mumwe watinonamata kwaari anopindura, mwana wamai, kana riri denga rizere nemhinduro, denga rizere neropafadzo yako, denga rizere nenyasha dzako. Hana paakamuka akanamata kuna Jehovha, paari kupedza kunamata nokubva vadzokera vakasvika kumba kwavo paRama, ndo patinonzwa kuti Erikana akaziva mukadzi wake. Rega nditaure ndichiti mangwanani ano Mwari vachakuziva, mangwanani ano Mwari vachakurangarira. Paari kuziva mukadzi wake, bhuku inobva yatora ichiti Mwari vakarangarira Hana. Zvoti Mwari havana kungomurangarira chete nokubva vamusiya akadaro, but pavakamurangarira, Hana akatakura mimba. Mangwanani ano. Pane vane mimba dzemuchato, pane vane mimba dzekuda kupora, pane vane mimba dzekuda mabasa, pane vane mimba dzekuda mavhisa. Mwari vachakurangarira. Mane mangwanani ekurangarirwa naJehovha. Zvako zvinotoita chete naJehovha mupenyu. Tikapinda mushoko raMwari, unonzwa kuti Abrahama akarangarirwa naMwari mukukwegura kwake, akava nemwana. You are not too old for your blessing. Hausati wachembera zvekuti Mwari vanotadza kukurangarira. Ndinotenda kuna Mwari ava vanogona kukurangarira. Baba vangu munorangarirwa naMwari, mai vangu munorangarirwa naMwari, sisi vangu munorangarirwa naMwari. Kune vane mapepa edzimba anetsa, kune vane mapepa emavhiza anetsa, mangwananano mangwanani ekurangarirwa naJehovha. Zvako zvinotoita chete. Kana Hana paakabva pakunamata, Mwari vakamurangarira. Pauri kuenda kunonamata, pauri kunamata, Mwari havasi kuzokusiya wakadaro. Ndo paunonzwa mubhuku yaMwari, unonzwa kuti Cornelius akarangarirwa naJehovha, murume wainamata nokutya Jehovha nekupa zvipo. Mwari vakamurangarira. Mangwanani ano tinavo Mwari vane tsika yekurangarira rudzi rwavo nezita raJesu. Ndoda kusvika pandonamata newe mangwanani ano, mwana wamai, uri kwauri ikoko, gadzirira, usimudze maoko ako kana kupfugama pauri kuti Mwari vakurangarire. Mushure mekunamata kwandichaita, Mwari wedu vachakurangarira. Regai ndisvike pandinonamata. Ndinokutendai Mwari wedu nekuda kwewese anga achindinzwa ari munyika yeZimbabwe, ari mumba maari, ane zvinhu zvisiri kufamba, ane mereji yakuda kudambuka. Mweya Mutsvene, tinonamata, rangarirai vana baba, rangarirai vana mai, rangarirai vakomana navasikana, muzita raJesu vanokurumbidza kuuya. Amen.